Doka chere mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochigumi nonhanhatu mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda nonyaya doka iri kureketeka padandemutande wanhu vazhinji vavhunduka nozvakaburika pikicha yenge ina Hedzinoyi bhebhe ina Mai Khupe pabodzi naTokozani Khupe nokuti musangano wagweta musangano wei asi paribe vanhu vareketa ipapa bato CCC ragoreketa iro kuti paribe zvarareketa naTokozani Khupe asi vanhu vareka hau gosha nokuti munhu wese akasununguka kuti apinde mubato ri nokuti vanondoda chete kuti anga ari munhu. Wazhinji wadoka vari kureketa kuti ngaauye hache kubato ri asi areke kugoita kupuwa zvechigaro watiwo chigaro kwete huiba wari kuzvidaba mabuja. Ticharamba tichiringa kuti zvichapedziwa sei nevakuru vebato ri. Nyasi Tokozani Khupewo wagobisiwa mudare reparamende zviri pamutemo kusenetiko. Nyasi tsamba yekubisiwa kwavo yatoverengiwa zvaita kuti vanhu vazhinji vagototi dare reparamende ratorawo saiti raamonzora. Mabiya angu heno kuti zvichapera sei. Ticharamba hedu tichingoringa tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Nyasi ZEC idi yaita kuhwadza vazhinji. Vanhu vanga vari kuda kuringa kuti zviri kutekaira sei zvinhu zvinochokuita nesarudzo zvokunyoresa kuti wakanyoresa kuvhota. Wanga wari kuboya paribe zvinhu padandemutande dandemutande racho rabisiwa heno kuti zviri kunyatsotekaira sei. Ticharamba tichiringa kuti richange raakuita chere kana kuti richange richindoramba. Apawo vazhinji vagoreketa kuti ZEC yaakubisa izvi nokuti yabatiwa kuti iri kuita zvimutsepwede, iri kuita hayo mumanyama amire nerongo chaiwo. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Timu pachedu vari kuita zvokunhadzira kuti wagoite pachena kutanika chaiko zvese zviri kuitiwa noZEC kureketa kuno. Timu pachedu yagoti iyo iri kuburitsa gwarori makuno yano parinenge yapedza zvairi kuita. Haidi zvakanaka mabiya angu. Vamwe vagotoreketa kuti dai paitiwa panhadziwa kahomwe kanogonhadziwa kokuti vanhu vakwanise kuita kumbowanawo tumasendi tunoita kuti vabatsirike zviri nani nokuti vari kuseenzesa mari dzavo. Bato reMDC Alliance ragotoreketa kuti raakubatana nawo kuti riite kuti zviite zviri nani nokuti zvibatsire pokare kuferefeta nokuburitsa pachena kuti zvii zviri kuda kumboitika. ZEC idi yadoka indori kunzi #ZEC account. Wamnangagwa kwaiva kuenda kuBrussels kuBelgium kumusangano wenyika dzeEurope pabodzi dzoAfrica. Ipapa kwai musangano uri kutanda mangwana kusvika muswera mangwana aya zvokutoti aiwa paribe kana mboziva kuti zvichadini asi ipapa wachiwenga ndo wari kuramba wachindotunga kureketa kuno. Mai waita kuti upenyu hwavanhu vazhinji huite kunyangarirwa mabiya angu kuita kusviniwa chaiko homwedzi. Ipapa wakagoreketa kuti zvepadandemutande mari dzinoendesa vanhu padandemutande dzakugokwidziwa nezvikamu 10 kubva muzana. Ipapa zvakatooma. Apa dandemutande redu ndo ragara rinotodhurisa kudarika dzimwe mudunhu redu rino rodzasi kwaAfrica. Pakaita kunyangarirwa chaiko. Izvozvi pokare kuoma kwaita kuti kunyangwe nana maititi nana madam boss waende kuvakuru vehurumende kuenda kokumbira kuti wareke kugobhadharisiwa mari dzomutero dzinobhadharisiwa vamwe wese pamari dzavanoboya nokuita kwavanoita ivo malaiki nomalaiki avanoramba vachindokumbira padandemutande haidi malaiki aya akuchizoita kuti laiki homwe manje dziite kuita kusauka chaiko nokuti wozimura aiva vanoita kugogodza chaiko. Apa ivo vanotambira mari yokunze kwenyika vanenge vakutonzi ngavaburitse iri mari yokunze kwenyika. Pakaita kunyangariwa chaiko. Ticharinga hedu kuti vachaikona chere kuipedza nhau iyi. Hurumende yajiwa nonyaya yaendesiwa kumataurodzi mhosva nosangano revarairidzi vekumaruwa roArutus kwai dare rodzi mhosva hurumende inogona kuti iite zvokudzinga murairidzi
wakaita kuwanditsa kudando. Ipapo hurumende yabva yandoburitsawo masoko okureketayo kuti wana murairidzi wari kutadza kuberekwa kuchikoro zuva re2 mwedzi uno, kwai vanenge vakutoita sevanhu vazvidzinga basa. Haidi ticharamba tichiringa kuti zvichaita sei, asi zviri kundorwadzira chibodzi icho tinogara kureketa kuti wapwere wedu ndo wari kutaikirwa nenguva yokufunda. Idi wana wapwere wakuru wehurumendewo wari kuenda kuzvikoro nokuti vanofundisiwa kuzvikoro zvakazvimirira zvegani, zviribe varairidzi waribe kutambirisiwa mari, zvakaita kunyangariwa chaiko. Iyo hurumende mukuedza kwayo kureketa kuita kutunhu turi nani yagoburitsa kuti kwaiwa basa wehurumende wari nzvimbo dzakaita sana Mutoko waakufanira kuenda kuHarare wachipuwa bhazi romahara panopera mwedzi. Kwai ipapa varairidzi ndo vari kutotanda kuenda kuHarareko kuti vaende kotenga zvinhu zvavanoda pachena. Haidi mabuya angu, vanhu vari kudaba zvese izvi varuda kundoti vabhadharwe mari inotengawo zviri nani, asi zvinobwika nani paribe. Tiringezvo sarudzo kugirinora kwai kuna Wellington Chikomba woCCC, kuna kuda kwashegarwe woNPF, kuna Israel Mabhunde woMDC Alliance, kuna Allen Magaya woZANU-PF naAlan Munyuki woUDA. Ndo vanhu vari kuda kupinda musarudzo iwawa. Tiringedzo pasi rese. kuMarawi kwaiwa nomira mudare reparamende ikweyo vagoreketa kuti vari kuda kupuwa zvipepa zvikweshe zvokudzivirira mvura zviya zvinonzi pachirungu marenikoti kuti vagoseenzese vachibva mudzimotika dzavo kupinda mudare reparamende. Idi zvakadari zvinoita kunyadzisa chaiko, kuita kunge vanhu vakaroyiwa nevakapfa kudaro. Heno mabiya angu, Angora kwai yagotambira zvinhu zvakange zvabiwa zvinosvika mabhiriyoni okumari ekuAmerica 10. Vabi edu vari kuita tinogara twakadaro, tinoramba tichindovatenda. Idi vari kuzvikona kuramba vachindopuwa zvinhu zvavo zvakabiwa kare kare zvinhu. Burkina Faso kwai mutungamiri wemasoja akatora masimba ikweyo aita kutora mhiko dzokuita ndiye mutungamiri wenyika. Idi pakaita kunyangariwa chaiko, ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei. Mwanakomana wamambokadzi Elizabeth wokuBritain kwai agobvumirana naVirginia kuti vaende kobhadharana kunze komatarhodzi mhosva. Anga ari kupomewa mhosva yekuita kubhinya mubvanhayo anonzi Virginia. Aiwa, tinoramba tichiti izvi zvakanaka, asi dai zvandoitiwa kuti zvaita kukuhwa nokukasika, nokuti anofanira kuti abhadhare mutsepwedi yakaita iyi. Kambani yeFacebook kwai yagonzi kubhadhara mamiriyoni emari ekuAmerica 10 chaiwo nonyaya yezvainoita zvokuti inoramba ichiteera vanhu kuti vari kuitei padandemutande kunyange vasiri kuseenzesa zvinhu zvinochekuita noFacebook. Haidi pakaita kuoma, asi zvinofadza kuti vari kutombobhadharisiwa mari. Mutambo UEFA Champions League kwai Bayern Munich iri kutamba neSalzburg, apo Inter Milan iri kutamba neLiverpool. Heno kuti zvikomba zvichaita kugwa ipapo ndozvipi, ticharamba takaringa tichigokunyepai pozvinenge zvaitikapo muzuva ramangwana. Tiri ipapo, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.